Welcome to T Files TV. Snake under the grass, Madam Boss votuka ngoni pa live vachidedzera kuti ndini murume chaiye chaiye. As you all know, tinosira tichitaura kuti ngoni ndiwo mukadzi anoitiswa. Terai munzwe zvachichitaurwa apa zvakaoma. Halo. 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 Koseko wasiri kudaira mufoni iyo. Vari kudaira ongoti halo vokata. Halo. Baba Miki ndiri kukunzwa. Usarembe uchingoti halo halo ndiri kutokunzwa. Stereki. Ndeipi? Uripi? Kupi? Kwa Glen. Kune kwa Glen. Hauna unduza wani utuwenda kwa Glen. Ha? Aiwa ndikuta ungosina unduza utuwenda kwa Glen. Utuwenda kwa Glen. Kune? Ungosina mbonduza hiyo. Ha? Unotaura kasha because ndikukuona patreka kuti mota iyo iri kwa Glen. Andikuti unotaura sometimes ka unoziva kuti ndo zvinokanganisa vanhu izvozvo. Sometimes you just have to communicate kuti ndeipi baby uri sei uri boy here waswera sei boss this is like 11:34 hauna mvura wabonifonera bva makuseni. Ndosaka tichizokutsvaga isusu vakadzi. Fonera mukadzi wako so that uavoid kufonerwa. Izvo zvinenge chikufonera une mafesi ako uchita basa. Hapana kana chaunenge uchiita zvako. But the fact yekuti ndakubvunza kuti uri kupi woboy kana ndakubvunza kuti communicate to avoid kuti ndikubvunze bvunzi. Unongotaura kuti ndichamboenda kwa Glen uri sei? Ndichamboenda kwa Glen pane zvinhu zvandanotarisa kwa Glen zvipikiri kana mapurangaro ndichi wongotaura because wangosherera kungoenda. Glen kutori kure netown inzvimbo yekutoti mufambo wokuti unenge uchitofamba saka kungocommunicate kwakanaka kuri right. Aiwa ini ndocommunicate chii? Ndinocommunicate unondifonera undiudza kuti waswera sei mai Miki uri right here zviri kufamba here kwauri ikoko. Haini ndiri bhori handingandibomhanya paGlen ndongoziva zvinoita kuti aiwa ndiri kungoreva kuti communication is a key mumarriage. Marriage inongoda kucommunicate. Chinhu chisingangocommunicate mumarriage kuenda kutoilet baba Miki. Ndaenda kutoilet you don't need to communicate. Tione video ko uri kurambira kuisa video ko accept akapa video ko apa. Hati wati uri kurai Glen here. Ha? Accept apa video ko. Accept. I speak Baba Michael accept a video call. Antimaona zvinoita varume. Antimaona zvinoita varume mavaona zvavanoita akata ndiko kuti isa video call hasi kuda. Manje ndinofona futi. Halo? Uri kundikatirei futi? Mafesa ako ane basa rechii? Handiti kumaindustry here kuGlen. Hausi muboardroom kama kuti una baba strive masiwa kana kuti una Dr. Philip Mataranyika. Hausi muboardroom ka uri kuGlen shamwari kumaindustry.
mafesi ako mafesi api haungaende nawo kunhingiri kwaigiriko kuti vari musutu zvokuti haukwanise kudarika daira video call. Handi mungori murungoita chifesi muchitsvaga zvipikiri nezvamuri kudzaiwa daira kavideo call. Aiwa inzwa baba Miki, ndosaka the reason why varume muchifunga kuti vakadzi tinonetsa, isusu hatinetse. Communication ndo yatinongoda. Ukangoswera the whole day ukangoita kunge bete rawira mukaka kandinokufonera ndichikutsvaga ndichikunega wobva wafunga kuti mukadzi wangu anonetsa, mukadzi wangu anga handinetse. Pawabuda makusenda yavho watondudza program yako ndikudai zvakafanana nezvezvizvi wozongonzwa kunzi hanzi ndiri kwakati ndiri kuruwa, ndaenda kuruwa kunoitei? Alright. Anyway, ndandafonera kuti maigidza wangu achinditi kumba hakusisina chikafu. Wodzoka nguva iyi? Ina ndina mari pandiri, dai ndatenga, but vangada kutozvishandisa izvezvi maybe kuma around 5 unofanira kunge wasvika kumba kwacho. Inde ndatoko, but dai ndine mari ndatenga. Tumira pa mari ndindotenga. Transfer ya mari yacho pakadhi re mari ndinotenga uboni masheo. All right. All right. I love you. Pindura ka I love you nayo. Ndiri kuti I love you. What? Kodairanga? I love you always here. Maita henyu? Ngoni ka? Zvakaoma. Alright, tubatana kumba. Udza murume wangu kuti I love you and maita henyu.